Ndakudza tiko. Foster, try mana, break. Try mana. You have to try mana, yo. Ndakudza ichimi, ndakudza here. Ndakudza apinde uyu. Ibridge. Ndakudza ingwana. Try mana. Yo, try mana. Try mana. Nemunhu mana. Wabatsiriwo. Try mana. Mirai papo. Try wamwa. Kuda wani. Apana fori muno. Ndataura tichi, anakuudza. Anataurira padriver usapotse bridge ma1 apa zvinhu patofiwa apa nona atofa apa. Ndikuudzai. Ndamuudza driver usapinda apa.